Chiiko chiri kuitika naye muno? Makadiiko baba wangu? Makadii henyu baba wangu? Ko chii chiri kuitika izvi? Idzi nyuchi madzowanepi idzi? Hama zviri kutoitika zvamuri kuona izvi ichokwadi zviri kuitika pakati pechigombiro neuyo ari kunzi akaba akavhara munhu mari yemotokari uchiba ko kuba wanengo yakadii iwe Ambouya naye. Ambouya naye. Apa unogara kupi? Mutauni. Usataura zvekuti mutauni, mutauni munogarwa paiko iwe. Taura kuti ndogara kwakati, ndogara kwakati, ukataura zvekuti ari mutauni. Hatipenge kaizvo. Maflat api? Pachirime kupi? Kubindura. Zvakaoma. Kubindura. Zvinorwadza. Unokuda hama dzako. Dzino dzakafanana chichasangana nacho ichi. Vanhu vauya kuzoona zvaitika. Mota cheri kuti. Mota yaenda. Ah, nyaya yako haisi pachena. Eh, ndo dzatinoda kuti tifonere katozvione kuti foni zvamunayo. Vati vanouya panapa. Vadzikodikanwa vakatora mari vamwe vakapfeka magirasi achiti anoita zvekutengesa motikari saka nhasi uno abatwa nenyuchi. Zimbabwe ndikumbira kumbobvunza murume uyu ane nyuchi uyu pamusoro ndikumbira kuda kumbobvunza tinzwisise zvizere. Makadii baba wangu? Makadii henyu mambo? Chiiko chamunacho ichi? Inyuchi. Mazuwana kupi? Ndakaba. Makabei? Ndakabirwa mari, ndakatorera munhu mari, ndaitumidzirwa mari pa 6 months, tumidzirwa ma 1.5. Yanga iri mari yei? Ndoita zvekupinza mota. Maita zvekupinza motikari. Oh, saka chii chakaitika? Pekutanga, pekutanga ndakatombomupa mota yake. Eh. Saka mai pechituma ndipo ndakati arega ndimbomuvhara. Munhu wacho aripi? Ah, munhu wacho aripo but aripo ari uku. Aripi munhu wamakavharwa mari nemurume uyu? Ari uko. Iwe wakamuvhara waita nezvei pawakamuvhara munhu? Uyo ari kuti aiita zvekutengesa motikari. Kupinza mota. Vanoita zvemota mabhodha vaya vaya. Saka ane munhu waakavhara mari. Eh, ainditumidzira mari ndasangana naye pafoni munhu. Iwe wakaita zvinhu zvakaita wewe. Baba makadii henyu? Tiripo makadii? Ndimi makavharwa mari nemurume uyu? Ya, akandivhara for long time. Makavharwa maane mwaka wakakura sei imimi muchipa murume wemari? Ah, dzasvika 6 months manje. Dzasvika 6 months. Yeah. Alright. Imimi chii chakazoita kuti nhasi uno dziri kumurume uyu? Ndakaenda kuna chiremba Samson. Mukomana uyo anga atora time achindinyima mari yangu. Achindivhara. Achindivhara, achindivhara. Svikira ndamudza kuti haa ndakutsvaga matanho nekuda kwekuti zvanetsa kuti zvinhu zvekuti taurirana. Saka ndakaenda kuna chiremba vakanditi hazvinetsi. Kwawe ukambozama mbobvisa dzodii? Mbobvisa. Maenda kwachiremba Samson, makapuwei kuti nhasi uno nyuchi dzigozova kumunhu? Ah, vakangondigadzira vakati enda, zvinhu zvako zvakufamba. Izvi zviri kuitika madzinodikwa, vanenge vabirwa, Right, munhu vanenge vari nezvavashayiwa kana kuti zvavavharwa, hanzi endai kuna chiremba. Ndasvika akadai so. Saka mari yacho? Ivo chiremba Samson vanai baba, ngatiziso tonooneka kupi? Right, chiremba Samson vanooneka kuSouth Park. Kupi kwacho? South Park yakakura. Kumagetsi. Kumagetsi. Aiwa, zvakanaka, zvakakura. Ndizvo zviri kuitika izvi munguva dzemangwanani. Chiitiko chandasangana nacho ndichitoendawo kwandanga ndichienda, ndikati regai nditore senhau ndigozoisa parwivi kuti vazhinji mugozoziva.